going home at last. We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. The bird that's in its mayday has finally been removed. For the sake will spend eternity, basking in the sunlight of His presence. Yeah, what a gathering that will be when we meet our first parents there, expelled from Eden, but saved by grace. We are home at last. We're going home at last. We are we will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a better place. How? Come along, come along, To inhale the apostles come along. will be there. Oh, I can't wait to see that the forgiven for Him will be there too. Oh, Abraham, Enoch, Noah, who's overcome from the north to the south, from east and west, yeah. Razalwa. We are going home, Home at last. to spend Emmanuel's land. Emmanuel's land. We are going home. We are going home. Home at last. I'm Leaving this earth for a better place. place. Yeah, yeah. We have won at last. We're going home at last. We are going We will be home, home at last. To spend eternity. Emmanuel's land. Emmanuel's We land. are going We're going home at last. We are We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a We're going home. Going home. we will be home, home at last. To spend eternity. We will be home, home at last. Leaving this earth For a better place. for a better place. Oh, I'm leaving Leaving this earth for a better place. for a better place. Yeah, I'm leaving. Welcome to this week's edition of Woman to Woman. I'm your host, Ngwenya.
makadiko vadiwa vateri nevatari vechirongwa chedu pano pawoman to woman. Nhasi maonero enyu amuri kuita hatisi mustudio yedu yemazuva ese, tauya kuno kunze tichiteerera nyaya pano paSt Giles. And paSt Giles vasingazivi inzvimbo yerehabilitation. And story yatiri kuteverera istori yatakamboburitsa mazuva apera, story yaNyaradzo Muchokoti nemurume wake. Saka nhasi tauya kuiteera kuti tinzwe kuti where are they now, what happened after that. Vazhinji vakandisira mamessage vachiti zvotapinda mumagumbeze nebhutsu, but nhasi ndavazokuudza kuti budai mumagumbeze, nyaya yedu has gotten better. It's not where it's supposed to be, but it's getting better every day. Saka nhasi ndakuunzirai feedback. Ndoda kuti mugare pazvigaro zvenyu muone vaenzi vandinawo nhasi paseti yedu pano paSt Giles. I would like to welcome vaenzi vangu. Please welcome vaviewers edu nemalisteners edu pawoman to woman. Kwazisai vaenzi. Tinokwazisai mose nemufaro mukuru, tadzoka zvakare Nyaradzo Muchokoti. Amen. Yes. Ndokufarisa nemufaro mukuru, ndini baba Nyasha, murume waNyaradzo Muchokoti. Amen. Andi manzwa ndiwo baba waNyasha ava, ndiyo nyaya yedu ishi. Saka nhasi Mwari wenyasha sezita remwana wavo atitira nyasha. Togara chitaura kuti every woman has a story, and we so excited today. We are celebrating what the Lord has done. It is getting better every day because of you. Thank you for watching. Thank you for feedback. Thank you for everything. Saka regai ndisatore nguva yakareba. Ndoda kuti timbonzwa kuti alright, patakapedzisira takapedzisira Nyaradzo asiya murume ari pachipatara nasisi natete anditika hanzvadzi yababa waNyasha. Saka chii chakazoitika musi yamabva kustudio? Tabva kustudio ndakadzokera kuchipatara. Ndadzokera kuchipatara ndakasvika baba Nyasha vana tete panze. Shinzi pachipatara varamba kuti vaadmit chavari kuda imari yesimbi. Nekuti ronda vaitoti ronda harina basa. Hatina chatingamuchengetera. Ronda munoenda kulocal clinic ndokwaunokwanisa kurapiwa vachidhiresewa ikoko. Tinotoda vai vakabuda matumbu ndo vatingapa mubhedha, kwete uyu tinongoda mari yesimbi chete. Saka takadzokera kumba. Hey, kwamuri kuti kumba uku kupi? Takadzokera kumba kwatete hanzvadzi yababa Nyasha. Kumasvingo. Kuna vatete vaya vakatipa mari yemombe. Ndokwatakadzokera. Ava vatete vari kutaurwa nhasi muchavaona nokuti vari seri mustudio, tichazovashedza vauye on set. Tete vaya vatengesa mombe, still hapana chakabuda. Munhu haana kurapwa. Munhu haana kurapiwa. Yes, ndobva maita sei? Ndobva tadzokera kumba natete. Ndobva tangonoshadzokera patanga tingongori kubva pakutanga. Tete vaindibatsirawo kupukuta banyasha kana amesa. Tichingobatsirana kushantura. Ndakazoshamisika mama ndikarohwa nehana. Ndakufonegwa zvinzi mari yababa Nyasha yaita uye kuchipatara. Ndakafara visingaiti. Misodzi yawaichema hauna kuchema imweri wese. Ndakafara mama visingaiti. Ndakatodzokorera kufona. Baba Nyasha anotombovaudza nguva yokuti baba Nyasha mari iri kunzi yaitika nekufara nekuti handina kutozvibvuma kuti mari yako ana yekuchipatara. Saka takazodzoka kuchipatara. Tirondedzere mafambiro amaita nababa waNyasha vakakuvara musana kudaro. Nemaomero azvo. Makafamba sei kuenda nekuzodzoka, chii chakanga chaitika apo? Zvatakaita tichibva pachipatara. Takashandisa zvimari zviya zvemombe zvanga zvasara. Tobva tadzokera kumba. Baba Nyasha takavaisira magumbezi takavararisa pasiti. Ende zvakanetsa pakuwana transport. Takadzokera kumba. Takadaro zvokuvararisa zvataingoita izvozvo. Asi pakuzodzoka zvareruka. Pakuzodzoka zvanga zvareruka mama. Kanzi kwako haiwa mota. Ndobva tairwa mota. Ndokusvika pachipatara. Ndobva vaitwa operation. Ndobva vaadmitwa. Vakanzi vanofanirwa kumbotanga vaonekwa ronda. Nokuti ronda riya ranga rasvika pabhonzo. Ranga rachizoipisisa. Saka ndora vakatanga kutanga kuona nezvaro. Takamirira kuti baba Nyasha vaoperate. Baba Nyasha vakaoperate. Operation ikaitika zvakanaka. Amen. Aimbomirai makupedzera baba Nyasha. Baba Nyasha ndiwe kamuridzi wenyaya umwangu. Nyaya iri kuitika unge bhuku. Chokwadi. Pawakakuvara
Aminoti pane zvizvi zvaungade kungotaura kuti pawakakuvara netarisiro nezvese zvaiitika zvekuti pashayikwa chinobatsira chii chaiitika mupfungwa mako? Chokwadi inini pandakakuvara kubasa kwandaisevenza ndakatombonyarara almost hour ndakazobudiswa mumugodhi ndakaendeswa kuchipatara kwara kukwekwe hospital ndichibva ndabviswa ikoko vakatokwanisa kukuitira zvese vanhu vandaishandira. Saka ndazova kuchipatara uku ndopa vakazonzi mari yesimbi ndopa vakatanga kuratidza kuti mari havachaiwana. Mari vakapedzera kutumira 300 vakati discharge wavo yekumba. Saka ndavakumba vakambovuya vaita sevanda kuisa mari yemapiritsi akanazogara vavuya. Saka ndokuzogarawo pasi namai Nyasha nasisi wangu kuti tingaita sei kuti ndibetsereke. Ndokuzoenda kugwere kuMinister of Mines. Minister of Mines yakati maingoshandirana chaiva chikorokoza chamaita tikwanise kufosa vanhu. Saka takazenge tangova vanhu vanga vangogara pamba sanaibotumawo mai Nyasha kune mwana wandaiziva avo vandaiziva kuti vanobudisa mari. Saka aigona kuti vosvika ikoko vonzi baba havapo. Pavakazoenda inowana baba vacho varipo vakanzi mari hapana. Saka tiri munhu angodzikamba tangogara namai Nyashawo vachingodhiresa vorondavo richitoora. Tichitoti tiri kugona tese. Saka tiri vanhu vakangogara zvokuti atangoti chero nguva yaMwari payakwanira ndizvo. Saka ndotenda Mwari kuti ndakazowana rubatsiro kubva kuMandara iko zvino ndiri munhu akukwanisa kugara pawheelchair. Imbondiudzawo chimwe chinhu pawaifambiswa wakarariswa mubhazi pane vachienda kune zvipata kuma-mission hospitals. Pain yachona zvakamira sei? Ndaigwadziwa kwaingova kushinga. Kwaingova kushinga papasina zvokuita? Papasina zvokuita ndaigwadziwa but kwaiva kushinga. Anditi? Ko pamakazonzwa kuti mari yauya baba waNyasha maakuendeswa kunoiswa simbi? Ndakafara singaiti. Kani? Ndakafara. Muri kungonzwawo vadiwa vateereri, pakaita mufaro. Munozati pane kuchema kwekupererwa, koita kuchema kwekuti Mwari ndizvo here. Ndoda kukuudzai vadiwa vateereri kune vasingazivi. Musi wataita nyaya wayabuda paMandara platform. Zvakabva zvaita dambudziko rokuti nyaya yangu yakabva yasangana nekushayika kwavamwene vangu. Rangarirei kuti nyaya iyi ichiuya yakauya naRumbi. Rumbi uya wamusina kuona chiso chake. Ndobva taona kuti inini hapana maitiro, ndiri muroora mukuru, ndiri kufanira kuenda kunhamo. Vanhu vakatanga kufona, nhamo yanga iri kuBulawayo. Vanhu vakatanga kufona kubva panguva yayakapera na3 kusvikira midnight ndichingofonerwa nevanhu vachida kuisa mari. But ini ndiri pakati penhamo. Ndobva tati toita sei nhai Rumbi? Rumbi akati itai kuti vanhu tiite group. Tiise group revanhu varoda kuisa mari. Vanhu ndobva vatanga kuisa mari, ndobva tatomhanya mangwana achona kunotora munhu kumasvingo. Saka ndandiri panhamo, Rumbi achimhanya kugadzirisa. Rumbi uyu toda kumutenda nai. Pasina Rumbi nyaya ingade isina kumbozikanwa. But nekuda kwaRumbi akauya nestori iri. Achibva aita kuti kuMandara isusu tizive nokuda kuti takati uyai nemastori enyu. Saka amhanya kudero zvakaita kuti zvisvike pazvasvika nhasi. Tiri pano paSt Giles, operation yakatoitwa ikaita successful. Rumbi achiri kungomhanya even izvozvi so nhasi. Achiri kungomhanya achiedza kuti zviitike tigone kusvika panofanira kusvikwa nekubatsira kunogona kuitika. Nevamwe vakawanda vakatanga kufoma vatakakumbira kuEngland, tati nevamwe vanga variko kuAmerica, kune vamwe vanga variko kuSouth Africa, variko vana Vimbai, vana vakawanda. Mazita acho ndako akanganwa pano paSet, but varipo vanhu vakawanda vakauya vakati isusu takukolektawo kutongotumira kuti zvinoitika kuti operation iitike, ikakolektawo akaita operation. Handizivi vanhu vaMwari. Inini ndakazoshamisika manje tauya kuno kuSt Giles kuona picture yandakatumidzirwa akatanga kuuya ndiRumbi. Ndona anditumira picture yababa waNyasha vakagara. Indikati maiwe akagara pai? Akagara nemusana upi? But ndo zvinoita Mwari. Kune vanhu vazhinji vanga vachinamata, vazhinji vaida feedback. Vamwe vari kutoti toda kuuya, vamwe vakazviendera kuHarare hospital vachida kunoverify kuti nyaya ndeyechokwadi. Saka taidzosa nhasi pano pastudio kuti muyonoti inyaya yechokwadi. Uyu ari pano baba waNyasha. Uyu Nyaradzo muri kumuona nhasi asi kuchema, ari kuoneka, akanyatsojeka, muri kuona nemurume wake. Taiswa pane imwe nzvimbo naMwari. Saka zviri sei kuona baba waNyasha kuti muzosvika pakugara
imbotiudzawo zvakaitika pano paSt Giles. Kuti ndisvike pakugara ndakatanga enda kufizo kunyibva ratanga dzisogara. Mangotanga ndakambona imwe wakamiswa pamubhedha. In fact ndakatanga nekudzisogara. Kubva pamubhedha nchuya pauche. Iwo waizvifungira here mufungwa mako kuti uchakwanisa kugara? Kana ndasingatozvikwanisa. Singatozvifungidziri saka ndokuzoenda kufizo uko. Pekutanga ndipekumiswa saka musi wekutanga ndakanorohwa nedzungu. Ndichibva ndadzosiwa kuwadi. Musi wechi2 handinambohwa dzungu. Musi wechi3 handina kuhwa dzungu. Vaibva vandichinja vaibva vandindisa pamwe. Saka iko zvino maexercise ose ari kuitiwa kunda kumakwanisa pasina kuti ndohwa dzungu. Kani. Tinotenda Mwari. Makumbo aya ari kudi aya? Makumbo ndine nguva yekuma chiveve chinopisa chakaita sechadzika chakauya uko. Makumbo ndomanzwira kure kure, but the time inofamba chiveve chokwira chouya apa. Makumbo handizokwanisi kuti ndite sendinohwa kuti kuri sei. Tinotenda Mwari. Zvichiriwo padhuze handiti? Tichiri muprocess yekuita sei yekuhila. Regai nditaure ndichiti vedweka patiri panapa tinoda kumboti tete vambouyawo pachirongwa, but vasati vauya tete ndandoda kunzwa kuti imi mune mashoko api amungade kutaura kuhama dzedu dzakatibatsira, hama dziri kuteera chirongwa everyday zuva haridaki pasina bvunza kuti nai nyaya iya yave papi, nai chii chakazoitika. Vamwe havasati vatoiona, saka tiri kuti vasati vaiona dzokerai mashure munotsvaka nyaya yakanzi Nyaradzo Muchokoti. Mukaiona iyo munozonzwisa pata muchizoona inoi manje munzwa kuti tasvika pano sei nhasi tiri all smiles, kozi pane zvaitwa naMwari vedu wei, kusajamba kusangojamba hedu, but kwatabva nenyaya iyi kunotyisa nekwatasvitswa naMwari, nekwatiri kuenda hatitombokuzive. Handiti kandize rekatanginda pamai ndozopedzisira nababa tozokushedza tete. Ini ndinoda kungotenda. Ndine mufaro usingaiti nekuti ndanga ndisingatarisiri kuti ndichawana baba nyasha muupenyu hwangu. Chero mwana chaiye wandinaenda ndisingafunga kuti achazoti kuna baba. Saka ndinotenda ende ndanga ndapererwa netariro pana baba nyasha. Saka ndine mufaro ndinongotenda. Zvinhu zvakaoma kubatsigwa navanhu vasingakuzivi. Saka ndinongotenda. Ndinongotenda ndine mufaro usingaiti. Zvechokwadi toda kungotenda. Toda kungotenda. Yes baba nyasha. Indotenda ruzhinji zeigwe reZimbabwe kwakandibetsera. Indiri munhu angangomirira kuti dai Mwari angotonga hake ndapfuura. Nekundaitarisa mai nyasha kuti tosvikepi vachindishandura vondigezesa pachikafu chachiri chekungopuhwawo nevanhu. Saka ndiri munhu akasvika pakuzvitongera kuti nguva dai yakwana. Saka iko zvino angondotenda ruzhinji rweZimbabwe kwakandibetserawo kuti ndazombotarisa ndingazogara sezvandakaita. Ndotenda. Toda kutenda Mwari. Toda kutenda wese akamhanya ane chaakaita akanamata, hatigoni kudonongodza nemazita nezvakaitwa, but muri kungozvinzwira hama, muri kutendwa irambai muchitendwa. Tinoda kuramba tichiti iyi nyaya ichiri kuitika iyi. Nhasi tangotaura patave kuti hana dzenyu dzidzikame, muone basa neroko rwaMwari pamurume uyu angaitwa written off, iye ega angatozvisarenda kuti Mwari tora henyu tongai kuti mumwe arerukirwe. Akadii nyasha? Nyasha anofara akasimba zvisingaiti. Anofara chaizvo. Handiti? Alright, saka taakubva panapa tozatoti nekukasika muchaburiswa mune ino nzvimbo. Maudzwa kuti tichafamba sei? Pakubuda panapa. Kubuda panapa vanga vati Mande. Muchabuda Mande. Muchabuda Mande. Makutogona kuzvisunda? Ndakukwanisa kuzvisunda. Makukwanisa kuzvisunda? Ende cheya iyi ndeyakatengwa nevadiwa vateereri nevatariri vechirongwa, muripo here vadiwa? Iyi wheelchair iyi yakagarwa nababa Jukwa iyi. Iyi wheelchair yamakatenga imimi through your contributions nezvimwe zvakawanda zvatisachagoni kudzokera mazviri, but mune kubatsira kwakawanda kunoshamisa ende muchiri kungoenderera mberi nekubatsira mhuri iyoyi. Tinovimba Mwari vachatipa imwe testimony iri beyond patasvika apa. Ndo matarisiro angu andiri kuita. Tisati taenda kubreak, regai ndibvumidze kuti ndimbokuudzai zvimwe zvamakaita zvavasiri kuziva zvandiri kuda kurivhila izvozvi paseti panapa.
kuti makatipa imimi zvinhu zvinokwanisa kuti vagone kuenderera mberi zvinosanganisira nemari yerenti, zvinosanganisira nemari yeprojekti, zvinosanganisira nemari yegrosariwo rekrisimasi. Muri kunzwa zvatichakusvitsai tichibva panapa. Handitika pane zvakawanda zvatinoda kukugashidzai zviri kubva kuvadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu, zvekuti denda ndagara ndauya ndati Rumbi auye nezvinhu zvacho panapa seti tingade takutombojaivha kutenda zvaitwa naMwari. Handitika vanhu vakataura vakati tinonzwisa kuti murume uyu anga achiriritira mhuri yake, saka achave nemazuva akagara. Tiri kuda kuti mungatipe tingaise mari towards project, kana inga yehuku kana inga yechii, ende toda kuti tete vaya vakatenga mombe yavo vadzorerwe mari yechinai yemombe. Saka mari yacho yemombe tinayo, tete vachadzorerwa mari yechinai yemombe. Handitika saka toda kutendai zvikuru savanhu vari kumba. Nhasi hatina misodzi yekuchema, tine misodzi yekufara. Mwari akuitirei zvakanaka. We are going to take a short break, and then when we come back we are going to meet Tete, hopefully maybe naRumbi. Rumbi maybe asati asvika, but we are going to meet Tete kwema minutes mashoma. Regai timbotora a short break. Welcome back. Tichiri pa Woman to Woman. We continue to encourage you to go back to story ya Nyaradzo Muchokoti, a story which went viral, captured the hearts of millions. Tikawana response inoshamisa yatisvitsa pano. It has been a journey, not an easy one, but here we are. Nyasha dzatisvitsa pano. Tine murume wa Nyaradzo anonzi Nomo, baba wa Nyasha ari pano. Paonekwa Nyasha sister remwana wavo. But joining us in the studio this time is sister to baba wa Nyasha, vanove Tete. Ndo Tete vaya vatambotaura patanga pachikamu chedu chekutanga kuti ndivo vakange vari instrumental vakanotengesawo mombe yavo. Regai tirege vazvitaurire, imbochingamidzai vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa cheWoman to Woman. Indeto ndakaziva Jukwa zvanzi yangu inonziona umojukwa. Toda kutenda Ndaka. What a beautiful name. Ndakaziva. Tiri kuda kutenda nebasa guru ramakabata mukati meupenyu hwehanzvadzi yenyu. Makazvarwa muri vangani kwenyu imimi? Timbobvunza hedu tichipfuura. Taberekwa tingori vaviri. Mungori vaviri? Rega ndibvunze mubvunzo wakajairika wekuti pawakanzwa kuti hanzvadzi yako yakuvara. Pandakaota zvanzi yangu yakuvara ndakatongofunga kuti pamwe kuda wafa here kana kuti. Wakafonerwa nani? Ndakafonerwa nemuroora. Ndiyo wakandifonera. Ndokuya ndokuona zvanzi yangu kuti zvazvakangofanana nemunhu wekuti makuvarira ake munhu wapera basa. Kuti haana chimwe chachagona kuita muupenyu hwake. Nomo munhu usingachagoni kana kuti adii. Wanguva munhu wokuti munhu wokuorera. Wokuorera. Apa iwo wanga wasiyawo vana pawakauya? Inini ndine vana vangu vaviri, plus vamwe vana vake vaviri. Tindogara nevana ava vose vari 4. Chikuru changu chine 14 years. Saka ndo chimai chevana ivavona. Nhasi ndiri pano nezvendichitaura nemi. Anongova mai vevana zveivavo. Kungosiya. Chandaifamba nacho chidiki chine 6 years. Chandagona kuzosiya zveizvo zvizvi. Pawamakawanikwa muinaye pachipatara. Alright. Pakati bata panyaya yako ndepekuti wakasimuka ukanotengesa mombe yamakasirwa nevabereki. Ndakanotengesa ng'ombe ndatona kuti hapana. Otita zvekuti vedu mondiregerawo ndingasvika pakuura here. Ndati ndingamboenda kuna Manyasha kunobetsera naManyasha. Ndaizogara futi kumasvingo zvekuvana vaya nokuti hakuna munhu watarisa kushe kwangu. Ndokunotengesa mombe yedu iya. Ndokufamba zvena nomo. Chakabuda hapana. Hapana. Pamakazenge modzokera kumasvingo madzokera kekupedzisira pamuchibva pachipatara panzi aiwa hatisi kuramba kurapa asi kuti mari yesimbi. Mombe yatengeswa. Simbi hapana chaitika mai wangu. Zvaive zvakadii mwana makuma kuenda kumba musina zano? Zvakangorema. Kwakwangu wangotarisira kuti tangotarisira zvose. Kufa ndo zvatatangotarisira kuti ndasisina kana imwe option kana zano. Nokuti ini ndini mukuru wake. Hakuna zvoumwe ndotarisira unondibetsera.
Saka pazouya good news ndo patasvika manje panapa panobva pangochinja chero zviso kana chaiko anditi makanzwa sei pakauya news dzekuti veduwe kune rubatsiro kune basket rerubatsiro radzikiswa nedenga magara muchinamata here zvokuti maivewo muri paprogramu dzemunamato kana kuti zvekunamata mamatoshayawo simba nazvo? handidi kunyepa kuti ndaenda kuchechi ini kuchechi handindi asi ndaingoti nguva ndiri mumba ndaingosvugama ndosvikumbira kuna Mwari mukaona ruoko rwaMwari ndikaona kupa kwaMwari kuti saka nguva yemoti mazogumigwa kuti memungoti chero zvazvaita Mwari pane panozopindura zvake paanopindira ende Mwari vakapinda nenzira inoshamisa chaiko ndosaka tasvika panapa ende toda ngokudzai kuti nyaya yemombe yayani yakabata vanhu vazhinji ndobva vanhu vati toda kuti tete vapuwe mombe yani yavo handisi kuti munoda kuti kudii kuvateereri nevatari vechirongwa vakaita kuti mari yemombe ivepo varipo vakatoti iyi yatiri kutumira ndeyemombe ini chandonyaya kufara nacho tinonyaya kutenda nyaya kuburikidza chero neyazvanzi yangu yamakwanisa kundibatsira nayo ndichitendawo chero nemari yeng'ombe yamadzosa asi mufaro wangu wakanyanyisa pamwana wamai vangu wamakwanisa kuti ave neupenyu nhasi nomo ndasingachamutaisi kuti unogona kugara nomo munhu woti atangomubvisa svina tichibetsera nemuroro wangu nhasi nomo munhu wakugara watakuona achidya sadza ndinotenda hangu amen mambotaura tiri kuseri mukati musi wamakanzi mukai mudye makagara chii chakaitika? Ndakarohwa ndiana ndakarohwa ndiana nyatsovataurira vanhu vakuti chii chakaitika nekuti vari kuda kuziva vanhu vakatotarira chirongwa ichochi. Musi wandatangaenda pauche ndakagara maminitsi mashoma ndichibva ndadzokera musi wechi2 ndakatorwa nehana kuti ndingadza ndigera apa ndogona kurutsa nokuti munhu angajaira kudya akaita sei ndivete munhu avete kuti regai hangu ndidye ndakavata. Toda kutenda Mwari. Ko muroora uyu todini naye kuna asikana muroora uyu muroora yandidi kureva nhema neeji yainayo shuwa mwana mudoko singaiti muroora wangu nyangwe pose pandaiti ndingamanya kuenda kuvana ndaikwanisa kudzoka pananyari hapana chakakwanisa kuti ndichisvoda chero mwana mai yangu uyu munhu woti atongombetsera chero nekubvisa svina chero kumuwaipa zvose munomo hapana chinhu chokuti ndanichamusvoda nokuti ndaiona ndikaregerera mwana uyu haisi mhosva nomo munhu akuvara vari pakushava aizama kuritira mhuri yake ende muroora wangu ndomutenda nokuti munhu wakaramba akamira nemwana mai yangu svika nhasi patiri pano naye. Amen. Toda kutenda tisati tabuda pano pachirongwa toda kudzorera nguva kwamuri baba wanyasha tanzwa tete apa handitika nekwese kwavakapfuura nako nemudzimai wako vanhu vakamira newe zvinoshamisa zvakadaro handitika pangadero here paine vauri kuda kutenda tambosvika nguva yekutenda zviya tambozvitaura aimbotendai futizve tingapedze kutenda here nezvatakaitirwa naMwari tipedzi isusu panotangoya kuzotenda kukutenda imimi kutenda vechipatara makoti madhokta zvese tichiri pakati pokungotenda iyi story iyi haisati yapera ichiri kutoita unfold. Yes tibatsireiwo kutenda ini ndoda kutotenda ini munhu wandotanga kutenda ndirumbidzai ndiye akaita handizive mamai Ngwenya ndotendawo mudzimai wangu ndiye akaonekwawo narumbidzai saka ndo vakandisvitsawo rumbi anti maranga pasina rumbi pasina nyaya iyi handitika saka ndo zvandotenda hangu. Toda kutenda handitika Mwari ngavakudzwe veduwe tinoramba tichingokutendai toda kutenda pano paSt Giles paitika mashura hoyo munhu wedu akagara nemusana uya nesimbi iya ari kudzidziswa kufamba ari kutodhiraivha mota yake ari kudya akagara imi moti kudenga hakuna Mwari inini saka imimi tichibva panapa mufunga kuti zvakanaka kuenda kuchechi rasikana kana zvakadai izvi aiwa zvokuenda kuchechi zvakanaka singambobviri handiti maonawo because vanhu vatibatsira vanhu vakasundwa nemweya waMwari saka isusu kuenda kuchechi hatisi kuendera vanhu asi kunonamatani Mwari kana taitirwa chaticharegerera hedu chii zvese zvinowanikwa kuna Mwari handitika toda kutenda saka imi mombe yaveko hanzvadzi yaane mota itsva handitika saka chero achibuda muchipatara chino pakadiko paSt Giles papari right makaita shamwari ndakambosvika momusi muchitamba tsoro neshamwari handitika aiwa toda kutenda nemagariro epano kunenge kumba ndakati zvamunotenge munhu ari muhotera naiba wanyasha handitika toda kutenda naizvozvo regai tivhumire kuti rumbi ambopindawo
chero akawandisa chiso chake, but pane kaexperience kakaendwa naRumbi panyaya iyi. Pavanenge vari kubuda tichatora a short break, and then when we come back it will be the final segment tiina Rumbi achingotitaurawo experience yake in collecting the monies and running about this whole thing. Vamwe vacho havapo, havagoni kuzvimirira, but wherever you are, madzimai munotendwa nana baba vakamira neminamato yakaiswa nevamwe vazhinji vaida kuti come in, but takaona kuti basa racho rarareruka because rari nevanhu vakawanda vairibvutidzana. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Pandichapedza kati maybe tinamate nemi, then tozwa naRumbi, tonamata naRumbi, tichakunamatirai naRumbi. Handiti ka Mwari akuitirei zvakanaka. Tinotarisira kuti rimwe zuva tichadzokazve tapa nechimwe chinhano mukati mehana yenyu. Handi ndiwaiti ndichafamba chete, zvinoda kanharo-nharo. Handiti ka hazvoda kanharo-nharo. Mwari hanzi kana pane chisingagone kuna Mwari, it doesn't exist. What God cannot do does not exist. So we are waiting, we are all hoping and praying as this miracle unfolds. I pray and hope that you continue praying for this family. Thank you for where you have taken us in help yenyu, feedback, my comments. Mwari akuitirei zvakanaka. Thank you very much. Muri yekwajukwa, Mwari akuitirei zvakanaka. Welcome back. We are still on Woman to Woman. I'm your host Ngwenya, and panyaya ino muri kungoona nesmile yangu kuti ndinochibuda ndichichema mustudio. Dziripo storika dzinotondirwarisa neni, but iyi yanhasi iyi story iri kundizadza masmiles. When we started this story, it was because Rumbi reached out to me on behalf of this family, and as if that was not enough, her reaching out to me sucked into this story until this very day. Hakuna anga akatarisira kuti story ichaita unfold this way. But you know, when God allows people to meet, he does that for a purpose. And for a greater purpose, God allowed Rumbi to pass through that place, and that's why we are here today. Rumbi, welcome. Please greet our viewers. They are so desirous to see your face, but remember, we veiled their face and will continue to do that. Nekuda kwezvikonzero zviri beyond our control. Please greet our viewers and listeners. Ndinokukwazisai mese vadiwa vateereri vechirongwa chewoman to woman. We are back again naamai Ngwenya. And tauya kuzomboiti bonzwaiwo patasvika. Ndiri kuda kuti mumbotaurira vateereri nevatariri. Mwana wedu ari pano uyu nhasi. Makaita ukama kubva ipapo. Takaita ukama chaiwa Ngwenya. Yes. Nemhuri iyoyi. Nemhuri iyoyi kusvika nhasi, ende tichangoramba tichiita ukama ndisingaperi. Yes. Ndobva tatozodiscover kuti imi munoeradziva yandoera kai. Yes. Ndobva ukama wacho wachiita hoche koche. Yes. Munongozivawo ukama hwemutupo unobva watoita kuZimbabwe, ndo nyaya yacho. Saka ava ndivachifeza, ndivamasiziva. Vakaita zvinhu zvikuru, chero bhodhi iri diki, but vakaita zvinhu zvikuru. We are here because of her heart. Dei ari umwe munhu angada akangopfuura akati it doesn't concern me, but it concerned her and it became our story. Every one of us, this is our story. Saka, like we say, everyone has a story, but this is our story. We are all shareholders to this story. And experience yenyu manje, because I told them kuti pandaka receive patakapedza story pakatanga kupinda macalls, and I referred every call to her. What was the experience like? My Ngwenya, to be honest, it was quite overwhelming. It was. But I was very happy my Ngwenya. Ngenyaya yekuti ndandichiziva kuti iri kurwadza but ichienda to a good cause. Saka ndakaisa I invested time yese zvese tichimhanyisa nyaya idzi kuti zviitike until patasvika Ngwenya. Ari mukati mema exams, she was writing exams, studying, running a home, running zvimwe zvacho zvaida kuti aende one end of town, the other end of town, kumira mumaqueues, because
Nyaradzo anga aine murwere, Nyaradzo ari kumasvingo, vanhu vatotanga kutosenda help yavo, saka she had to be part of it, kuisa reconciliation kuti vedu enda receiver kamari kakati wakaisa pagroup vana sina kuona zita rake here. All that was work and we want to appreciate you. Thank you so much for your kindness. Musagumire pamhuri ishi. Mwari ngarambe achivhura maziso enyu, murambe muchimhanya mupuwe speed iyoyo. Tinozati pane zvakawanda and we have been working together nemhuri iyoyi kubva musi iyoyo kusvikira muzuva ranhasi. We just want to thank you. We just want to thank you. Ameno zvandikataura zvodarika to thank you. Inini ndogona pe thank you pamwe pese ndepani ndepaJehovha nditika. And I pray that you continue connecting and kana mukaona dzimwe futi mhanyai nadzo. Mhanyai nadzo. Saka tiri kubva tangokukokai vadiwa vateereri vatari vechirongwa chedu kuti hunzai nyaya pano pawoman to woman. Nhasi muri kuona tinaye Nomo akazvigarira, hatizi kuti Mwari wada kumusvitsa kupi. He is rewriting his story. We don't know how it's going to end. However God wants it to end, it's his story. Anditika, saka we just want to thank you for allowing us for coming. Akwabva wasuwa wani? Andambosuwa. Ndamungoti waitanga kusuwirira. Aiwa, nhasi tiri kufara ina handisi kuda kana kubudisa musodzi ngavepo hayo semunhu ane yakati wande. But I'm just so happy. I'm praying the Lord will lead you. The Lord will continue guiding you. Takavimbisana kuti tichakupai bhaibheri kuti urambe uri connected. Panguva iyoyi hatizi Mwari kwaanoda kuenda neupenyu hwenyu. Tinokushuvirai zvakanaka nekupora kwakanaka pamuchabva muchienda kumasvingo. Tichatevera futi kana zvichida kuya nemakamera tinouya futi. Toda kutenda the crew behind the scenes in this case. I don't know if you have anything to say before I thank the gentlemen Mandara vari kushuta. As you can see, hatisi pa normal place. It takes a lot of work to follow a story outside studio, and we just want to thank them. Inini Ngwenya ndine mufaro wakawandisa. Yeah, ndingatore mazuva kuti nditende vanhu. But I just want to thank everyone. I was overwhelmed. I received calls from everywhere, all over the world. Vanhu vachinditumira mari, vachinditumira minamato. Ngwenya, I just want to thank vanhu vese vakabatikana. Ndoda kukutendai. Aiwa, takanamatirwa. Ndoda kukutendai. Takamhanya patakazoya ndojoinirawo ndabva kunhamo yavamwene vangu. Kwakangoita hit the ground running, and we have been working together, and we just want to thank you, even those ladies very outside. God bless you abundantly. I will ask you to pray for us as we part like we did last time. This time we are just thanking God for where he is, how far he has led us. Here we are so grateful, we are excited, we are happy. The wife is happy, Tete is happy, Nomo is happy. Everyone is happy. This is a beautiful story. Saka, may the Lord continue to guide you. Kana pazoita varuda kuramba vachiconnecta nemhuri yekwajukwa muzotarisa namba dziri pasi apo. Tichaisa namba dzekuti mubatane navo murambe muchinzwa how they are. Nekuda kwekuti it's not the only story. Remember, there are so many other stories dzatiri kuda kuti murambe muchitarisa. But this one, tarisai pazaspe program muchaona macontacts anyaradzo, macontacts anomo anenge akaiswa. Inini yangu as usual, it's 078 9922 179. Ndibatei mutiudze mamastora muda kunza ku studio. And like we are saying, even varume kana vaine story, everyone has a story, and you are welcome to bring any story that you think the glory of the Lord will be seen mukati menyaya iyo Mwari akuitirei zvakanaka. I'll give this time to Rumbi. Ngatinamate. Baba wedu vari kumusha kumusoro kudenga. Toda kukutendai panguva dzino Mwari. Muranda wenyu David anoti Mwari munoshamisa imi. Amen. Toda kukutendai Mwari neruoko rwenyu rwamakataridza pana Nomo. Ndoda kukutendai Mwari navanhu vese vakabatsira kuti Nomo asvike paakasvika. Dai ndandiri ini pasina vanhu ivavo, dai vari Ngwenya, pasina vanhu ivavo hapana chingadai chakabuda Mwari. Asi imi makaratidza ukuru hwenyu Mwari hwakaonekwa pana Nomo. Dai zvisagumira pana Nomo chete Mwari, tibatsire vakawanda
zita renyu rirumbidziwe. Ndo munamato wedu nesanogara nekusingaperi. Amen. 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 We also want to put our hands together for the crew. Beautiful environment. We thank St. Giles. We thank the staff at St. Giles at every place where no more received help. Thank you. Dinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana pope mudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri